Gore rinera kudyiwe rinopisa. Right, Comrade Knox vakagara vabudikira vachitaura zvikanzi kune vanhu vaakufarisa vachida kuzviona kunge vana vaMnangagwa. Vachitanzi aiwa tinoenda naye iye hanzi achiti handiendi ndega. Zvikanzi aiwa hanzi muchaenda nababa venyu. Pari kupisa pari hot. Nhasi ndoda kuti tingoonesana nyaya dziri kunetsa dzirimo mumastreets sekugara ndiri kutaura ndakazviita mazuva ano ndikati zvatiri kuona nezvinhu zviri kuitika kune maissues eCAB3 ndo maissues ari kunyanya kunetsa, mapressing issues right now. So what I want to do now, ndoda kuti ndikunzwisei kuti vana veZimbabwe vari kuti kudii muzuva ranhasi. Ende ndakataura ndikati kune vasina kukwanisa kuwana mukana, especially those who are in diaspora, vamwe vari kunyika dzakasiyana siyana, vari kuti hatina kuwana mukana, taitodawo kunyatsotaura zvatinonyatsodawo nezvatinofunga pamusoro pechi peCAB3. Nhasi ndichangosiya mukana muchinzwawo a certain Zimbabwean ari panapa zvaari kutaura. Kana uchinge une something to say, une zvakowo zvauri kuda kutaura pamusoro pethis whole issue yeCAB3, make sure kuti watora nhamba dzepachivhitivhiti panapa Kulient, then wobva waita se unokanda isenda video clip, audio, whatever, toita se tobva taplaya pachivhitivhiti vanhu vese vachinzwa kuti zvakamira sei. For now regadza tingoti turu tinzwe kuti zvakamira sei kune vakuru vari kutaura. Kulient, Kulient, chibaba cho zvimwe zvibaba. Madii, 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 pakamira sei? Pakamira sei, Kulient? Simbi dzinodhonza dzimwe simbi mumhepo. Kulient, nyaya kwadza kuona zvotakuita, mararamiro takuita. Akutorera zvinhu zvatiri kungwavha ngwavha kuno. Wasvika papota takutorera zvinhu. Mhosva yacho ndiyo isiri kuziva manje, Kulient, kuti mhosva yedu kutorera zvinhu ndeipi. Boss, tarisa, Kulient, kuti passport, Kulient, kuZimbabwe tikutora passport ichiita mari 170. Passport, ndatora passport kuZimbabwe, ndatiza, ndauya kuno, ndakumbongwavha ngwavha ndichiita zvindikita, ndichisenza mupurazi, ndichiita sei, ndichimhanyisana namombe, ndichidii, chidzingirisa dzese dzechiitika imomo. So long ndaona chi ndaona chereta. Takuenda kuZimbabwe kumba, wasvika papota vanzi right, tikutora zvese, mafuta okubikisa ndakutora. Apa unenge waita kana 2 years kuno, uri kuno kule, chisanganisa 2 years uri kusanganisa kuti maybe mwana wakwanise kuenda kuchikoro, mhuri dzirarame. Wasvika papota, e zvako zvazodii, wati wati, e chi chi zvakuti zvokupenga zvavanenge vaitaura vanhu vaZANU PF, vakutora pabhodha ipo paya zvinhu zvangu. Zvinhu izvo zvehoraiti kulere zvedu kubva nazvo kuno, taifanira kuzvishungurudzirwa kuno South Africa. Kuno ndo ano mukuba zvinhu zvedu, saka tione kuti mubhazi menyu munei. But muno kuti kufamba zvakanaka, kuenda free, kupinda wakenda kuZimbabwe ndokwauchinzi ye zvinhu zvauya nazvo. Iye unondibvunza zvinhu ndozvokwenyu here? Zvacho undibvunza zvinhu zvenyu mazozvitenga kupi? Mari yacho ndoyako here futi, Kuleni? Mari ndoyawo here? Vanhu ZANU wandipa mari here? Ini anopiwa mari nanyaupe ka chichihwiza icho chisingadyiwe nehuku, chinonzi chivhayo chiya. Anopiwa mari nachivhayo kaenda tenga mari yangu yandangwafa, ndotenga zvondinoda. Ndakunzi kuenda ivha ndopo vanonditi aiwa, takupa mari here? Tazoti aa, mari ndeyangu. Chihwiza chisingadyiwe nehuku chiripo chimwe chogirini kana chichiziva, Kuleni, chihwiza chidzomba meno hachidyiwe nehuku ba. Ndizvo vanhu izvo zvezvo vaenda ukoko. Saka urai tochirarama sei? Passport iri kudhura, passport iri kudhura. Kutora passport, watora passport yacho, watomanikidza kuti utore passport, wauya kuno wakukaliwa futi muroad, wakushungurudziwa futi. Uye muda kuti tiite kurarama sei? Vanhu ZANU PF zvimahwiza zvisingadyiwe nehuku. Vanhu wese ZANU PF, munhu wese anonzi anosapota ZANU PF, zvihwiza izvozvo izvi zvisingadyiwe nehuku. Chihwiza haya mheno kuti chino poison chakaita sei. Vanhu vese vanosanopoza muri magokoko owanhu. Get away, put take, ende mogara kumheno kudzasi kumachonyo kunze. Endai kudzinyika kwenyu. Iye Munangagwa, enda kumba kwenyu, matsano ako kuna ana asekuru ako, kwete uya kutishungurudza munyika medu. Imi maZimbabwe ni muchenjero, kwete kudoka muchidoka muchishandisa zvisina basa remutenga. Vanhu vasingatore mushe vanhu indowa muchiita fana kasoro. Ndanzwa mumwe muchinda achiseka achipopota kuti aiya maZimbabwe ndingatiite serious kuti hanzi 2030 nobwidiro riri bwidiro riri zvimabva kure, ngazviti zvimabura mukoko. 2030 yoku 2030 kusvika munoda kuti tiite kufamba nomabhonzo ega ega. Tichisina panyama tapera nouya tichasataura pafuti tichasvika pakutonyarara nomhuka idzodzi zvimahwiza zvisingadyiwe nohuku hazvina zvinotakanura muta kuti kwai 2030 torarama sei toda tirarame sei unotora zvinhu zvaizvo orai tichibva mari yokuba mari yokuba muyo ari kutobira isisu ari kuita zvaanoda kupa munhu mota aibvisa achipa vanhu mari achiita sei hamusi kumusunga hamusi kumusunga akutogara isisu tangwavha handina kubira munhu handina kuita sei ndakaenda mumba wandura zvinhu zvangu kuda tiite sei kuda tiite sei mimi zvimahwiza zvaZANU PF imimi ana Mnangagwa anozvi mapfene muri magokoko vanhu mapfene get away putsek e unonzwa vamwe vakuya kuti he siyana naizvozvo he unourayiwa he una kutodii iye zvakandofanana ndikutopfa ndikutopfa ndichitongwavha ndichitozvingwavhira pai zvakangofanana zvakafanana hapana kusiri kubva ndikuzvingwavhira pai ndikushungurudzira handisina handisina munhu ndabira siyana nazvo mene tozviona mukati imomo hapana kusiri kufa wese woti kutoiga ipa pakati ipapapa hapana akambouraya nonyaya yepolitics ndinofanira kutokuwira kodzero dzangu ndinofanira kutorarama ndiri kumba kwangu ndichirama zvandinoda futi kwete zvekuti ndorarama ndiri kusango kuno ndichishungurudzika futi ndakaenda kumba kwacho ndakushungurudzika saka muda ndichirarame sei mani ai get away muda kuti jeri vanhu ZANU PF futsek zvimahwiza zvisinga muri mumamadahwa vanhu mapfene zvinoti kana zvapinda munda zvinosiya zvamosha mosha munda zvinokanzwa kuti mangwana choda kuuya kudzoka unodya munda imomo chakudzoka mangwana tundu achiuziva chakasiya chamosha mosha munda imomo muni ndimi vanhu veZANU PF get away haisi kuda kunzwa ii chinonzi ZANU PF hazviite kana mai mati unodheti chiwenga chiwenga tichindobvisa Mnangagwa newe chiwenga kama nenda ugare pasi haisi chinonzi ZANU PF handiite chinonzi ZANU PF ZANU PF no more no more inonzi ZANU PF katoita mai mati tibvise iwewe Mnangagwa iwewe tabvisa Mnangagwa newe chiwenga mumashure mayo enda ugare pasi chinonzi ZANU PF asi kuda kuzoinza futi kana ka one no more ZANU PF get away ZANU PF chii chinonzi ZANU PF hamo munyika vanhu vatambura every day vanhu vari izvezvi kutaura kuno ndikutoita iko vanhu vari kutora mabhazi kuda kubuda munyika mabhazi akazara kubuda munyika maairport vari kubuda munyika asi kuti kwai 2030 2030 iyo kuiyo hai get away man futsek aya mauzotinyangadza man aya mautinyangadza hondo imwe yacho ngaichitodzoka imwe hondo futi because taneta izvi yakaenda kuhondo ngaiuye futi imwe hondo takutoda imwe hondo man takutoda imwe hondo aya taneta man pana usiri kufa kungofa chishungurudziwa pasina zvaita kungofa vamwe vari kungofa futi asingambotaure futi aenda kuchipatara kwacho akusvika hakuna mushonga ari kufa saka zvangofa itori hondo futi haasi kutora zvepolisi but akaenda kuchipatara kuhwara akusvika ari kufa muchipatara hamuna mushonga saka unenge urarama sei man get away aye mutishungurudza ibvai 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 endai kumba taneta discipline muchipatara hamuna discipline pain is hamuna ana tatindabisa vakafa musina pain is saka unofunga kuti iwo ndoshoma here unzi kwai unofa unofa waitoimbira futi ane mwamwe anenge aitosapota ZANU PF vari kungofa futi chiimbira ZANU PF kuti hazina basa rese enda kuchipatara kusvika hakuna mushonga futi kamani waenda unosangana mberi ikokuyo futi uchidoka uchisapota zvisina basa rese he 2030 he project chii chinonzi project unotaura izvo ZANU PF unongofa kana ukatonyarara kana ukatoita sei uri kuenda chete nguva kana yatokwana yatokwana no reverse saka zvakafanana ibvai ipa ibvai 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 hazvida chinonzi ZANU PF vakure vaneta nevanhu aneta nomhuka idzodzi ichi chimutemo chacho chawatorecha hakuna kwanosvika nacho baichikulira ndini ndiri pano comrade isingapere chinoshora ndini ndikutaura ndiri pano hakuna never rokunyepa nyika iyi haisiyo ZANU PF haisi yaMnangagwa futi inyika mwari ndiye akasika denga nepasi nesu tichirarama munyika muirimo ndimwari ndiye ari kutoziva zvaari kuita ipo paya he kana izvo wada kuti wada kuuraya chiwe wada kusunga chiwenga he matraki hapana hakusi ndo kutonga nyika ikokuyo kana akatomusunga chiwenga wacho hazvigadzire nyika ngabve magokoko wacho vatadza kutotonga nyika vana hapana chinoziviwa kana one since 1980 ungada kunzivisa kulend since 1980 wakanti watora nyika kwaruku ndakatotanga kutorema ipapo sauti hanzi yakambotonetsana nhasi hapana chinoziviwa nevanhu ba hapana kana one Tarisa munyika hamuna kana industry iri kutambura vanhu kubuda munyika, but muno maminerals akawandisa nokuda kwembudzi idzodzi idzi, zvimahwiza izvozvi zvisingadyiwe nohuku izvozvi, ndozvauraya nyika kusvika poiri ipapa. Kabve vaende kuenda chose wandichandobva icho, hakuna munhu azombota zveZANU PF. Ndiani angaita ZANU PF? Nzara yega yega ikupa ZANU PF. Unotaura chizanu chii chinonzi ZANU PF? Ibvai ipapo muende, dai mofudze mbudzi kumusha uku, kana ikuti baenda kupurazi, kupurazi kwake here? Ibva enda kumusha kwenyu Zambia uko, doka chigare munyika medu iri kutoda kutaura zvekuti bai unoona togara pazvinhu isi tichitambura manje. Kana iye anonzi mawar vet acho, unovamwe mawar vet ari kugara mutukomo, mumakomo. Ana Mnangagwa ndo ari kubva kuZambia kuya kogara muchigarira. Ah, get away man, itai mushe mawar vet imwe, imwe itai mukutamba. Ona itanga vanhu musingatore mushe zvaidwa kusvika papoint iyoyo, muchiita zvomuri makanyara kutosvinura kusota. So ngatitodzoke futi imwe hondo, ngaitouye titopinde muimwe hondo futi. Get away, taneta nekuda kutora ZANU PF. ZANU PF hapana chiri kutibatsira nacho. ZANU PF kana ka one, kana ka one. Get away, zvimahwiza zvisingadyiwe nohuku, futsek kaiva pana nguva kana yatokwana, yatokwana. Kudoka muchitita he wati wati chii zina basa rese maniko kutonga nyika, kada kudoka muchisungwa vanhu muchiurayana, ndokugadzirisa nyika reko. Gadzirisai nyika iende mberi. Dai mamuchigadzirisa nyika, hapana munhu azombota kuti kwai ZANU PF ngaibvozi. Vanhu vari kuramba zvakanaka. Chibva yenyu achakude achade kunzwa nyonzi ZANU PF anet kuzva vana nyasi kundotambura neZANU PF he pamberi ZANU PF papi pamberi munoda kuti taurira pasingasvikiki. Ibva ipapo, get away, futsek makindagoria, masatanism, mafamba vanhu zvingatore mushe zvinganyare kuri vanhu vakaita sei. Every day vanhu vari kubuda munyika, every day, zuva rega rega raMwari, every day manzi, every day, mazuva ese munhu ari kubuda munyika. 2030 vapedzise chii chavanopedzisa chokuda kuti musale vanhu, musale ani munyika manje? Muda kuti musale ani? Muda kuita Zimbabwe yacho, mada kuita Zambia, uda kuda hama dzako dzokuZambia munyongodzara muZimbabwe macho, isi tochibuda muZimbabwe macho. Hakuna zvakadaro, futsek, get away. Auti jaira svika, ibva, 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 endai. Chatoi hondo yacho ichatouya futi imwe hondo, because kwete zvinhu zvekuda kutaura kuti kwai takava hondo, makava hondo. Vamwe makarara mumabhiriji muchidoka muchidya chikafu makahwanda mumabhiriji, mataura kuti kwai hondo, hondo, hondo ipi yamakahwa yacho? Iye kurarama muhondo muye inyasha dzaMwari. Mwana kaida kutoti urarame, kaida kuti inenge yatokwana nguva tinosangana mukati imomo. Ngaiuye futi hondo yacho.